Katanga kari kadiki kakadai so. Kakatanga pezve chane buri. Chane buri ichi. Koitawo nhengo iyi. Ndoibvisa. Saka uyu ndomugariro wenyu everyday? Eh. Mabhora haana kuzvimba asi anorwadza pasi apa. Nhengo yakatoparara kudai so. Simudzai tone. Saka munokwanisa kuita wiwi manje? Inenge ichirwadza. Saka pazuva munochinja makangani machira? Ah, pese pazvatotera chikangotota sekutota kwazvaiteta so ndobva ndachinja. Mukomana anofanira kunzwa tsitsi pavana izvi. Saka pana pamuri kugara nani? Ndogara nasisi iyo nemwana uye nelasibhoni yavo abuda aenda kubasa. Iye urwere uyu hwakatanga ndakarota ndichirara nemukadzi kuhope ndo pakatanga urwere hwangu uyu nhengo yangu ichibva yaita kadzvanga yaita kadzvanga ndakatanga kuenda kuchipatara vakati igental ulcer e, vakatanga kundirapa vachiti ndipa mushonga mapiritsi egental ulcer asi kakatanga ka kuita kablisters kadzvanga kaike hakana kupora vachibva vazoti varifungidzira kuti isyphilis or gonorrhea vachibva vanditora ropa vakatesta ndakaenda ndikanotora maresults maresults akauya ari negative vakati vari kufungira kuti icancer apa nguva ndanga ndiri kusouth africa saka ndo time yakatanga covid lockdown iyaya Inini ndakabva ndazovharirwa nelockdown. Ndavharwa nelockdown pakazoita time yekuti government home affairs yakati yakuvhurira vanhu vanga vavharwa nelockdown vanga vavhizita. Ini ndaigara hangu ikoko. Saka ndobva ndakafunga kuti rega ndiuye kunoku. Pakavhurwa vanhu vaive ndibva ndawana chance bva ndauya kunoku bva ndasvikira quarantine ku papoli. Papoli tikagara 6 days bva tatransfer tukaendeswa paPrince Edward. Ndikamborequesta kuona ana chiremba but hapana. Chirwere ichi chakatanga kuita panhengo yangu chikatanga kukura chitange mablisters so. Aiskwinya achivava zvekuti kana kuenda kutoilet kwairwadza. Takazobuda paquarantine paye paye ndikaenda kuParirenyatwa hospital. Vakasvika vachindipa vachitaura kuti varifungidzira kuti gentle ulcer ndikavataurira kungoti makadhi angu ndanga ndisina ekuSouth Africa. Vakandipa mushonga vakati ndozodzoka mangwana ndoenda kuOPD ndonoona urologist. Ndakazodzokera mangwana acho ndikasvika kune strike yemadoctors nemanesi kuOPD kuye kwanga kwavharwa kana kucasual kwanga kune kwanga kune go slow zvezvevanhu vari pastrike. Saka tiri nokutaurawo nehama neshamwari ndichivarakidza urwere hwangu. Vanhu vaifunga kuti vangangofungidzira kuti icancer. Vakanditi cancer inorapika kuchibhoyi. E, shamwari yangu yakambonditaurira kuti yakandidirecta paThrogmorton uko kuna Samora Machel yakati kune vanhu vanoita zvemaherbs. Ndakaenda ikoko ndakasvika vakati haa cancer tinorapa vakanditi 40 years vakati vachandirapa kusvikira yapera ndinge ndichiya ndichitora mushonga wokunwa wokuzora nekudya muporiji ndakazvishandisa for 4 months hapana kana change yakaitika urwere hwakaramba huchiendera mberi ndikazitanga kuendawo kumasowe vamwe vachinditiwo kune masowe kumwe kunobatsirwawo Ndopakatanga kubuda nhau yekunzi nhau yehushirikitwa. Painzi pane munhu wemumhuri ane gate raakasunga nejira dzvuku nereredzo akanyora mazita edu. Mugati umu anopata achiromberera akanyora mazita evanhu vese vari mumhuri nevamwe vazukuru vese saka ndio pane ushereketwa huri kuitwa uyu munhu pakabuda zita ari zita remukoma womumhuri ini handina kuzvibhilivho hangu ndakatanga kufambo ndikaudzawo vanhu vepamba vandinogara navo vanova ndosisi ava vakati rega timbofamba timboenda kune mumwe kwatakanzwa kune mumwe muprofita tikaenda tikasvika tichipiwa same nhau futi iyoyo ndopandikazotanga kunzwawo nemwe shamwari yangu zvikanzi a ah, kune mumwe baba vanorapa pachibhoyi kuwadzana extension uku vandabva ndaenda kuwadzana extension kuya kuya baba ava ndivanorapa pachivanhu vari n'anga vachibva vasvika vachindipa same statement futi yekuti hushereketwa hwakashereketwa wakatumidzirwa chiri chipotswa kurara kwawakatoita pai uchirota uchivaka bonde kuhope wakarara nechikwambo ende iwewe umbone mukadzi wako ari kupi ndikavataura kuti handina mukadzi asi ndaita vakadzi vatatu vandagara navo vakadzi vangu vanoenda nenzira imwe chete tenge tisina kunetsana zvimwe zviya zviya asi panongoita silly mistake mukadzi wotoranga otoenda zvikanzi iwe wakapiwa mukadzi wechikwambo chinova ndochawakarara nacho saka chikasiya hunye hunye huye ndiri kukonzera kuti uye nhengo yako idaro so hautombofanira kunzi uite mukadzi zvoti wakaita zvekutamba unogona kuparara vakati vachandirapa vakatanga kundirapa asi hapana chaichinja then ndakazoita dambudziko rekuti kusachinja kuya kwandaiti ndakasvika pamba ndaitanga kurwadziwa zvisingaite kana ndiri kunze kweyadhi handirwadziwe mukufamba muya muya nditobvawo pano padhuze pasiri peraini apo imwe shamwari yangu bva ndasangana nevamwe amai Amai vaitotengesawo fish shamwari yangu ichiti ndakutobuda pamba pa ichibva yati ndidenzero amai vari kutengesa fish ini ndandatopa gedhi amai bva ndavadenza vanga vakutopfuura amai patikasangana pagedhi vakaita kunge vagwinwa vachibva vati nhai baba munogara panapa ndikati kwete zvikanzi mungandimirire here kana musiri kumhanya ndikati handisi kumhanya vachibva vaenda mumba meya bva vatengesa fishi kune shamwari yangu vachibva vabuda zvikanzi nhai baba sori henyu mumashoko andida kubvunzai ndiri munzi wemweya wekumasowe musaona hangu ndakapfeka zvandakapfeka zvinotengesa fish yanga iri time yelockdown eye madays aye panga pari palockdown vanhu pavainzi vanofamba nematsamba paye machechi akavharwa vachibva vati ko pamba pamunogara ndepani ndikati ndipe vabereki zvikanzi handimukwanise here kundibvira pamba ipapo ndikati ko hindava baba hindava amai zvikanzi sekutaura kwandamhoita ndiri munzi mumwe yekumasowe ndaona tsoka yenyu ndaiona ichifamba mune nhau yo muchifambira urwere asi ndapota urwere hwenyu musaende kuchipatara nekuti urwere hwenyu hauzi kuchipatara urwere hwenyu makagadzirwa Saka chiri kuitika ndechekuti vanhu vese vamafamba muchinoona muchiti vakurapei, vanhu ive vanogona vatorapa vamwe vanhu vachitopupura vane urwere hwakaita sewenyu nehwakapfuura sehwenyu. Asi chiri kuitika dambudziko nderekuti pamba penyu pane mhiko yakaitwa makanokorwa tsoka makashereketerwa imimi muri kunzi munofanira kuparara. Asi ndaona futi pane nyaya yekuti imimi e, Zvandoda kukutaura izvi makambozvinzwa ndaverenga hana yenyu. Weukama murume weropa ndiye ane nhau dzidzi asi paita munhu wechikadzi ndabvunza kudenga mukadzi uyu mukadzi wake vanowadzana ari mukadzi wake ndiye ane nhau dzese idzi ndaona mhuri yapera zvichikonzereswa nevanhu vaviri ava vane zvavakaita asi dai zvanga zvichibvira dai maenda kunorapwa kumapostori anoita zvenguo tsvuku uri kuchivanhu asi kuchivanhu ndokwandaona mapora Muzita raBaba reMwanakomana neMweya Mutsvene. Kuuya kwamuri mangwanani ano Jehovha. Ndimi musiki wedu. Naizvo tamuno mudare raMambo Musama. Ndaingonamata pano kumbira kwamuri. Ndimi makaronga zuva iri kuti tose tisvave tiri muno tisati taziva kuti tichasvika. Saka Baba mune chinangwa nesu mukati mezuva ranhasi ratamuno. Ndaingokumbira kuti ropafadza vanhu vamuno vose vave nenzeve dzinonzwa nekuteerera zvavafambira nezvavainga. Vane mhosva dzavo Jehovha moita kuti vasave nemwoyo mukukutu kutambisa nguva yedare vakwanise kubvuma mhosva dzavo. Ndingonamata ndingokumbira Jehovha kwamuri kuti muropafadze vechangamire vapinda vano ndimi makavazodza kuti vave mutungamiri vave vanotiyananisa zvose zvavachataura Jehovha nezvavanosunga zvive zvinobva kwamuri mukati mezuva ranhasi ropafadzei zvose zvichaitwa mukati medare rino muzita raMambo Jesu amen. SN Guyo, Wanda Guyo. Akamangara akamangara unogara kuno. Leo Samani. SN Guyo, taura chichemo chamapa kukwirira Wanda Guyo kuna mambo. Ah, pamusoro vedare, pamusoro mambo wangu, chichemo changu chiripo ndeche urwere hwandinahwo. Urwere hwandinahwo uyu hwandishungurudza kwemakore 3. So ndamboedzawo kuenda muzvipatara vachindizama kundishongawo, asi urwere hausi kuonekwa. Ndikunditora pamusoro pekunditora ropa vachiedzaedza, urwere hausi kuonekwa. Ndikapedza ndakuendawo kumasowe, kwaibatwa kunzi mukoma wangu ndiye ari kundishereketera. Ndikaendawo kunzi mukoma wangu ndiye ari kundishereketera. Zviri kuitika ndezvekuti kana ndakarara mumba inini, vana inouya yosvikondipfeka mukati umu, yosikondigara pandiri panapa. Ndakatopfeka mapamper aya anopfekwa navana vadiki. Ndine ronda rimwe risingaiti panapa, nhengo yangu yese yakaparara. Saka takazoendawo kumwe kune vamwe baba kuFidelity uko vechivanhu, ndobva vakasvika vakati ndakaenda nehanzvadzi yangu izvi, ndiye number 5 mumba, nemwana wake wekutanga, first born yake. Tichisvika paipo vakangoti, "Ko baba vari kupi?" Tikati, "Baba vakashaya." Zvikanzi, "Ndikuona futi panapa mai vakashaya." Zvikanzi, "Ndai munotora munhu anonzi baba." Akasara achinzi baba akapiwa tsvimbo aizosunungura mukomana uyu. Tikabva tangoziva kuti ha, zvatinomunzwa kuya kuya ndizvozvo. Ndo pandakabva ndafonera mukoma ranga mangwana wacho. Mukoma wakati, "Ndagara ndanga ndichiya ndikutakura ngirikini matsaga efodya, ndichauya." Ndavataura kuti kune kwandichiwani kwandaenda, ndanzi ndine munhu baba. Tasvika kwega, tikasvika sekuru vasipo. Sekuru vakazoya zvavo, vatapinda mudare mema. Mukoma ndopaakamhoreswa mudare mema, mukoma achibva taurirwa nasekuru. Zvikanzi kune mhepo dzemadzinza dzivakaparara dzinopotera kwauri. Mhepo idzi ndedzeuroi, ndodzikurwarisa mwana wako yanova munin'ina wako nehama dzako. Kwese kwavanofamba vari kubata iwewe. Tikabvunzwa enda sesunzi, ichokwadi here? Tikati ichokwadi. Pamusoro pazvo kune mwana wangu ari apo uyo musikana uyo, kwaanofambawo anobatwa mukoma, vana vasiso vanobatwa mukoma. Ndo patikabva tati tanzi nasekuru mukoma vamboda kuramba ramba. Mukoma ndo paakazonzi mhepo yekuda tiibvise here. Mukoma akada kudzana dzana, mukoma achibva azobvuma. Zvikati kumba kwako kune zvinhu zviriko zvekuda tibvise, kwozoita zvinhu zviri kumba kwamukomana uyu zvaanoona nemaziso. Ini sekuru ndakamhenge ndisina kumataurira, ndakatoshamawa kutozvitaurwa ipapo. Mukoma ndobva akabvuma. Zvikanzi budai panze moronga kuti moronga chii kuti munditakure kuti tiende. Tikazodenzwa, tikadzokera. Ndikati, "Ini sekuru, inini handina kwandikwanisa kuwana mari, ndiri murwere, ndoswera ndiri pamba nekuti maronda angu anobuda mvura, anotototesa mbatya, ndotopfeka mapamper. Saka kuti ndirambe ndati ndabuda ndanotsvaga mari, handikwanisi, mapamper acho anondidhurira." Zvikanzi, "Alright, ndakukurerutsirai." Mukoma vakauya nemudzimai wavo vanova ndiyo yarapo. Mudzimai wakabva kutaura, zvikanzi, "Dare ndere vanhu vemumusha, iwe nyarara, romuroora hauna zvaunotaura." Ndopakazonzi nasekuru vai, "Ndakukurerutsirai nene yekuti uenda munzwira tsitsi ari kurwara. Tsvagai motikari yenyu imimi amunesa peturu yenyu, moya mangwana munditakura panapa, manditakura tienda kumusha kwako." Kwamukoma kunova ndokumusha kwedu but mukoma ane uruzevha rwake. Tabvisa zvunhu tichabva ipapo tozonobvisa zvinhu kumba kwemukomana kuno kuHarare kwatinogara iri imba yevabereki vabereki vakashaya ndogara nasisi. Ndakati sekuru dai matanga mabvisa pamba pangu nekuti ini handisi kurara mumba muya handicharara ndakutorara mudining. Zvikanzi aiwa nasekuru ini handikwanise kuti ndibvise mashizha ndisati ndabvisa midzi. Ndotanga nemidzi kwamukoma wako ndozodaiso. Tikawirirana mukoma mukoma kwaiva akatisiya kumba. Mukoma akati inini motikari ndinayo asi mari yepeturu handina. Ndinoda 50 dollars yepeturu kuti ndizobva kumusha ndoya ndokutaura tikabva tawirirana zvakanaka. Ndikati shamwari yangu ndichataura naye andibatsire uye ndisariramudza sekuru ava. Ndichamufonera anganditi kana pane mari yangu uchida unonditaurira. Shamwari yangu ndakazomufonera akanditi aiwa ini handichakwanisa kuti ndiwane mari izvozvi kuti ndikutumire nekuti mabhengi avhara. Ndoenda kutumira nemukuru ndoenda kukutumira mangwana makuseni. Ndikati hapana chakaipa. Mukoma takamhenge tawirirana kuti kana ivo vakakwanisa kukwereta kumusha vanouya tozovapa. Mukoma vakazofona vachinditi ko mari iyoya maiwana here tikati asati aiwana zvikanzi ini handichada kuuya hee manendesa kun'anga yenyu mandini ndichaenda kwachifi ndichaenda kumapurisa muri mupumha uroyi ndikati mukoma hamuna kupumha uroyi manzi kune mhepo yemadzinza iri kupotera kwamuri zveshuwa mhepo iyi kwese kwatinofamba tinonzwa kuti munotichireketera muri kuona ndimunotipa matambudziko ekuti kana misha isaite kuvana vedu kana isusu tisaitewo misha misha chingoparara zvingoita zvakadaro mukoma ndobva wakabva waramba tadzokera kuna sekuru veke mangwana tikasvika tikavataurira sekuru vakafonera mukoma mukoma vachibva vati aiwa havakwanisi kuti vauye ikoko ah, okay. Tambunge tichiteerera tichiitira kuti mukazoramba zvorebesa pamwe anozotadza kuzopindira pakati koma ndikuzvinzwa vazvikutaura munin'ina ndikuzvinzwa eh, hanzi makafamba kwamakafamba mukawirirana kuti muchaita kuti mutakure sekuru kuti vanobvisa zvinhu zviri kunzi zviri pamusha penyu Chokuiti akafona achitaura kuti mukoma inini ndakaita sekuri kunzi kuri kudiwa munhu mukuru mumba menyu akunzi baba mapaona inini nokuziva kuti munin'ina wangu uyu akabva kujeri kusouth africa achirwara haana kutangira kurwara kuno kuzimbabwe ndokuakanga anga ari mujeri akagara mujeri akazotodhimotwa kuti abve mujeri kubva kusouth africa kuti auye muko Musi waakazouya ndakazoona ndakamuona musi wakauya amai musi wandakatakura amai ndichienda nawo kupi ndichienda nawo kumba kwavanogara kwahighfields tasvika ipapo ndopandakaona ndati bamdiki makauya zvika zvanzi ndakauya haana kumbonitaura kuti inini ndiri kurwara handiitika saka isusu chibva taita zvekusiya amai chibva tadzoka ndobva agara hameno kwaaienda achiti inini ndikukwanisa kurapa ndikukwanisa kurapa Kumba kwangu inini haana kumhuuya achitaura kuti mukoma inini ndinoda kuita sei ndarwara huya kuzotiona kuti inini kurwara kwangu kwamira sei ndobva akazondifonera last achitaura kuti mukoma inini ndanzi kuri kudiwa munhu mukuru womba menyu ndikaona kuti inini ndikaregerwa nemunhu sei ari kurwara gamba iye vanga vatofamba kudhara vanotaura nen'anga yeye kudhara ini ndisipo vasvika kuata yanga yakangosvika ichingonditaura kuti iwewe ndiwe kuziva here kuti mwana mupwere ari kurwara ndikati ndi kuziva kuti mupwere ari kurwara zvikati uda kugezeswa wopiwa mushonga wobikirwa poridzi wobva waita seobva wanhu tenda kumusha kwako unobvisa tonobvisa zvinhu zviri pamusha pako ipapo inini ndiyo handangoti haorit adzimai yangu akabva abvunza kuti ava ndiani vako ava ndikati adzimai yangu hanzvadzi yangu iyoyo mumba men'anga yakasunga kanzi anamubika poriji iweyo mumba men'anga vaasingazive ndobva anosvika ndobva anobika poriji n'anga iyoyo pandakazoti nini ndageza ndapedza kugeza ndada kuti ndidye poriji ndocho n'anga iyoyo ndobva ndazoona kuti munhu uyu tikamudyisa poriji uyu ataura kuti mukadzi wake uyu akazoita zvimwe zvinhu zvaanoita panapa mukadzi wake akazotongoda panapa kune n'anga yachona saka inini handisi kuramba kufamba nawo pavarida kuti vati vese vaende isusu motibatsirawo problem yainayo asati yekurwara kwaita tida kuti isusu tibatsirani pamwe chete totsvaga kwakuenda tiri tese semhuri tonobata kuti isusu inini ndini ndikuita se ndokumurwarisa chete ndozvandiri kuda eh. handisi kuramba inini inini avakabata handiti akaenda kumaprofiti Akaenda kupi? Akaenda vaenda vega, vanga vasingaende nini. Sababa inini havana kuzonditora kuti ndizo. Baba handei inini ndarwara. Ndakamboenda kumaprofiti ndikaendako kun'anga iya vakazoda kutondipa mushonga wacho nandinawo kuti. Vana vasinonzi unodyira kumba. Aiwa taure. Aiwa taure. Uyu. Iwe unodyira musonga wekumba wonga dai ndakafira kumba ndakadya musonga dai ndakafira kumba kwangu. Eh. Ndosaka ini ndakazoramba semunhu mukuru ndakaona kuti bhora riri kutambwa apa roda kuti ini ndiite sei ndife. Aiwa, eh, ndokungwara. Saka inini ndikuda kungoti mambo isusu hatizi kuramba kuti isusu inini ndine mamhepo andina ndizvo musaka handiti pamwe ndizvo anasekuru anasekuru vedu tofamba semhuri tese tonobatirana haikona kuti iye nehanzadzi yake nehanzadzi yangu vofamba vari two. Saka ndizvo Muri vatatu chete kumba menyu. Vamwe vachana vagare kuno tasara tiri five pane two asipo. Vari ku- Mumwe ari kuAustralia mumwe ari kuSouth Africa. Vadiki kwamuri? Vese vadiki kwandiri. Okay. Ini ndini mukuru asara. Aiwa, ndizvozvo. Aiwa, eh, Amene bvunza ndanzwa kunzi makemawirirana kuti mota iwe mawirirana kuti vazouya muzonoatora n'anga iwe kumba. Ndizvo zvaanenge ataura ko. Handizvozvo chaizvo. Inini manje pandakazoregera manje kuti inini ndidhiraivhe motikari yangu ndinonotora n'anga yayo ndakaona kuti vanhu ava vakafamba vari vega inini ndisipo. Saka inini ndakabva ndazoona kuti vanhu ava vada kuti inini ndiite sei ndikuvare. Aiwa, ndizvo. Saka inini handizi kuramba inini kuti zvo tifambe semhuri ivo vangaifamba vari tuka inini ndisipo vachinobata inini. Saka wati tifambe tese semhuri tese tiri vatatu tiri kana kuti tiri vana kana tiri vangani tonosvika ipapo toshandirwa toonekwa kana pari pamuprofiti tobatwa pamuprofiti wasina tese tobva tanhingirika. Handizi kuramba ini. Aya, ndisaka mauya kwamambo. Eh, eh. Because kwamambo kana mauya ka mambo kuno kwatiwanzokurudziri kungoti mufambe kunhu kumwe chete. Mambo anokurudzira kuti munofamba kunhu kutatu kana kuti kuna kwakasiyana siyana. Ichokwadi. Then kana mazoona kwamunenge mafamba kwamagutsikana kuri kuri ikoko ndo pamunozodzoka kuna mambo mane makufamba maa pamwe chete. Saka zvamuri kutaura tiri kuzvinzwa, mambo vari kuzvinzwa, vachazotaura zvavo kuti munoita sei. Asi chatinokurudzira ndechekuti kana muchiita zvinhu zvakaita seizvozvo izvi zvine upenyu mukati izvi zvinoita kuti munhu musazonangana uroyi, musazobvisirana mombe nezvakadaro daro, fambai muri pamwe chete maona, because anenge asipo kazhinji zvinoita n'anga asipo ndiye anowanzonangwa. Ndo zvinoitika kana maapo mese. Isu towanzokurudzira kuti kana maakuzoenda kwamuchazoenda ikoko munongosvika mongosvigara, ivo ndo vanofanira kukuudza kuti chii chamavinga pano, kwete kuti mimi waendere pamberi kuti ndiri kurwara ndiri kuita sesi. Maona, munongosvigara vachiziva zvavari kuita, vanokuudza kuti mi mafambira chakati chakati, mabva kwakati kwakati. Maona, ndo zvatinenge tichitarisira. But zvisinei iyi nyaya yenyu ndeyekuti amati akamhangara ukamhangara kuti muda kuti mufambe pamwe chete nemukoma kana kuti mangati kumhangara kwamakaita ndikokuti mukoma kun'anga yenyu yamakamhenge maenda mukoma vanhingirikini vaite kuti musheedzerwe munhu iye auye. Chaita kuti munyanye kumhangara ndechei? Chaita kuti munyanye kumhangara ndizvozvo zvekuti munhu iye auye motipo kana zvichikwanisika vamwe vaviri futi kwatinoenda tichinotsinhira vanochanotsinhira kuti ichokwadi here kana kuti manyepo sekutaura kwavari kuita vakoma. Ya, izvozvo tiri kuzvinzwa asi tisati kupe kuti endai kwakati munozoti mambo vakati pachi vanhu ava. Asi chatinoita ndechekuti munogona kuti muchibva pano mungoti a takumbonanga kana kuti kuBhuruwayo, hatisi kuti ndokwamunoenda mese muri kungobva muri chi hapana ari kungoziva kuti tiri kuenda kunani. Mawana, because makaenda muchienda mune munhu wamunoziva ka handiri kukunyeperai. Munoramba kunyange zvavanotaurwa chokwadi muchangozviramba nekuti mumwe anenge akuti aiwa waenda kune munhu wanoita sei waanoziva. Saka munotofanira kutongoti makatongogara ipapa pa kana kuti makutotanga kufamba nhasi muchibva muno makutoti "Ah, takuenda ngatingoenange kana kuti nekumazoo tinobvunzira takupi taikoko." Ndo zvinoitwa izvozvo kusvikira mazoita sei mazova makafamba kunhu kutatu muchingoenderana zvakafanana muna mazuva ati zvamurikufambira zvinhu nemato nezvekuita ipapo. Saka kuti tikuti mambo anokupai haipapo ndingakunyeperei. Plus kuti tikuti mudzokere kune munhu wama kuti uya uyo uyu munozomutora kana maona kuti zvamuchafambira zviri kufanana here. Ndopamungatozoti ah tiregedza tichitora uyo akati ndokunge vamwe vacho nevamune mifambiro vati hatizvigoni iye ati anozvigona. Maona? Saka hameno pane ana anenge kutaura. Hapana, ndizvozvo chaizvo zviri kutsanangurwa. Kufamba semhuri chakangonaka. Ende muchienda zvekungotsanangurwa kuti musaende pamunhu wamunoziva. Nekuti kuenda kwavanhu vanozivikanwa zvekutsanangurika izvi. Mumwe atanga kuti nekuti ndiye vanomuziva vakagara vamutenga. Vanga vachimuziva ah, kana kuti hameno zvavakafanoudzwa. Saka imbopindai futi semhuri makangobatana kudaro. Kana manozvinzwa zvanobuda sezvimwe chete izvi. Kana mazongoona zvakakodzera kuti anga atanokwanisa kuti azviite. Asvike pamusha penyu mochinoitirwa muri veshe semhuri. Nekuti hatina kumboona chakaoma mukoma vacho varatidza kuti vati vari kuda asi chavanga vari chavanenge vaita magome ndechekuti makambofamba ivo vasipo. Saka ivo zvavabvuma kuti pamberi pamambo kuti vati vakuenda mobuda mese mochinotsvaga kwekuenda kwete kuti kwamukoma kana kuti kwenyu asi kwamaakunotsvaga muri semhuri. Ende mune kana makuenda semhuri tanzwa kuti kune vamwe vaive vaita isusu takafamba zvichinzi ivavo futi ngavavepo eh, kwete kuti vafambe vari vega vachingoti ah, ini ndakazofamba zvikanzi sekuru kana ndibaba kana ndiani ndiye ari kubatwa maona because munhu wese pamwe dzimuna pangoita munhu one angotaura kuti ndingabatwa neasina kufamba chaiye akatorara pamba akatoti ndakafamba ndakabata nhingi iye asina tombofamba akatorara kozoita vamwe anenge aita kana nungo yekutsvaga kana basa yekushanda chaiyo anotongotsvaga anenge akutongoti nhingi riniyo yakabatwa ndiye ari kunditarisa kuti ndiita sei dzekuroorwa maona saka zvese izvozvo toda kutoti kana maakufamba ibva maita kuti nevaive vaikufonerai vachiti imi ndimwe mataura kuti ndaifonerwa nevakati vakati Ivavo vaifona vaive vachiti takanzi takanzi ibve mavasheedza ende ngavawanikwe vachicontributa pamari yechi because pavaifamba vega vaicontributa pavachizvicontributira saka makufamba semhuri munhu wese aifamba ngaacontributewo mari yaka mufambe muri pamwe chete mawana mambo iyi nyaya haina kunyanya kunetsa vanenge vari kuwirirana kuti mukoma wacho vari kuti dai zvabvira tafamba kune nzvimbo dzakasiyana siyana tichinoona kuti zviri kurwarisa uyu ndizvo here nekuti vari kuti pamwe zveshuwa mhepo dzinogona kudaro dziripo asi dziri dzema vakaenda kukare madzisekuru nemadzisekuru amene saka Takuda kuti mochingovapa mvumo yenyu kuti vafambe. Ini kana vapedza kufamba vachizouya vachizoudza dare kuti eh, vakanonzi chii kwavakafamba kwacho. Akamhangara ndiwe mudiki. Ndini mudiki mambo wangu. Pakumhangara wakambenge wataura nomukoma wako here kuti handei kuno. Iwe mukoma wakanga wataura here kumwana munin'ina wako kuti ah, zvawakataurwa zviye hana kuzvinzwisisa atimbofambai kuno. Inini hangu handina kunge ndataura nekuti kubvira pakangoramba vachiti handikwanise kuuya ikoko tikabva tangozvimisawo kuti havasi kuda ndokuendawo kuna sekuru sekuru vaive ndo vakazongotibatsira kuti Ini zvandokwanisa kubatsirai kukunyorerai tsamba moenda nayo kuna mambo wenyu munomutaura kuti inini ndini ndakamubata munhu mudare. Kana vachinge vaitawo nharo mambo vanokwanisa kundifonera ndouya ikoko ndopa umboo hwangu nekuti inini handitauri nemunhu zvinhu zvangu ndenge ndichiona pagirazi. Asi vakati zvakaitwa izvo izvi unoita rati zvauri izvi. Nekutaura kwawakaita wakati ndizvozvo chaizvo nekuti pa mishonga yangu yandinokupa haikwanisi kukuporesa nekuti pamba penyu pakasanangirwa ende zvakatomboitika futi before ndisati ndaona sekuru avo ndakasangana nevamwe amai munzira vachitotengesa fish gore rakapera vakanditi nhai baba pamba pamunogara ndepani ndikati ndepa vabereki zvikanzi hamukwanisi kundibvira here ipapo Ndikati zvaita sei nhai amai vangu? Zvikanzi baba musashore vanhu vese vanokubatsirai vese ava, urwere hwenyu hauzi kuchipatara. Pane mhiko yakaita kuti chese chamunoenda nacho mabatsirwa nacho ungava muteuro kana ungava mushonga wekuti uzvirape unosvika uchipedza simba. Saka ndati sudurukai mubve pamba penyu. Ndofunga vana tete vangu vari muno ndakamuvataurira nedzimwe hama. Ndakati handina kwandokwanisa kuenda nekuti ndiri munhu anga asingafambiri hama. Ndozoenda ndanohwire so vanhu vanoti wada kufira panapa. Saka hamuna kusuduruka? Handina kusuduruka. Ah, ndongofa mundiripo. Mumba mema handitomborara, ndotorara mudining. Manje zvakanzi zviri pamba ipapo. Ndiyo. Zvataurwa nemukoma wenyu zvekunzi hanzi makabva kuSouth Africa muchirwara. Right. Makambenge makasungwa ichokwadi. Ichokwadi nekuti urwere hwakuti matangira hwakaita pandakangoti ini ndakubudeni ndichifona kuno ndopandaka urwere hwangu hwakatanga ndichirara nemukadzi kuhope. Nhengo yangu ibve yamuka ine maronda bva yatanga kukwara ndatanga kuda maronda. Zviri kuitika kwandiri zviri kuitika kwandiri futi zviri kuitika kune mumwe mukoma number 5 anoti akasiyira sisi zvangu. Ari kupi? Ari kuSouth Africa futi, ari kutori panze. Ari kuti uko ari kufambawo futi ari kubata mukoma maodzi acho ndinawo mumufoni. Atone maronda nemapicture acho ese futi nditonawo mufoni. Ari kuti wandikunzi ndakasvika kumusha ikoko ndosvika ndichiparara. Kubvira pakafa amai haana kukwanisa kuuya, tikaita nyaradza haana kukwanisa kuuya. Ari kuchemawo nenhau same iyoyo achibata achiti uri kubatwa mukoma. Ah, okay, ndofunga. Aiwa, izvo hatisi mukoma, hati mawirirana zvekuti mobva pano motsvaga kwi kwamunoenda munowirirana. Nokuti ini mambo zveman'anga zvemapostori ndiri munhu wechivanhu ndinozvibvuma, asi pamwe handiwanzedi hatibvumidzwe nyaya dzakaita seidzedzo. Asi kana mauya muri mega itoti wiriranai munodi monoonekwa ndizvozvo here zvamunenge mabata izvo moya mozvikupira. Dai muno mune vamwe dai mune n'anga dzamunoziva muvape vaendeko vasingazivi mupegwa pari kubva mangoendeko. Vabereki hamuzive n'anga nemaprofita. Munoziva here? Munoziva here vanobatsira? Vanobatsira. Zvekutaurwa izvi. Vanogara kumambo. Vanogara kwaMasera. Hatigara kwaMasera. Tinogara vakakanganisa kuti munyoresa. Tinogara mumashamba ndomuroko medu. Handizivi kuti kunzvengesa. Kuzita rekuti Masera. Ai ndizvo. Inzvimbo imwe chete vakangonyoresa kuna avangati madhaka. Takati mashamba. Havakanyori mashamba. Ime mapurisa ndimi akazoti hakuna mashamba. Vakanyoresa mashamba. Hakuna bhuku rinonzi Mashamana. Village inonzi Mashamana. Aiwa rekutoti madhake vakuti kudhara rainzi mashambanaka. Mashambanaka ndo vanga vane bhuku. Uye zvinezvi vana vakusara manje vakuchinja vakutora senemu yayo kuti madhake. Ndo rakakomarara nemashambanaka zvarakakomarara. Tata hapana vanoziva here? Ngavaite varakidzi. Ngavanditere pamotobhegi yangu ndivarakidzi. Vese ndavakada. Amenewo handinzwarewo handinomzora. Ndimurewo. Ndimurewo. Ndevananinge Nzvere. Nzvere. Ananyawa. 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 Hazvina problem. Ndokusaidi kwedu. Mofamba kutatu. Tinoenda neikoko vachi. Maenda neko munotaurirwa. Iwe Nzvere kana uda kunogara uchinzwawo. Handiterera. Zvirwere zvaSouth Africa zvemhambo zvekuti handingade kusapota nyaya iyo ndosowasenda vache kudyo wonzwa makuva avo vari vega inoenda kumba kwangu. Mawirira tawirirana kamaenda iko. Mozonotsvaga kumba iko. Amuche amuche. Makaita paviri muchiwirirana zvou. Ende kana maenda ikoko inowanzokumbira kuti masvika iko mamangokumbira kuti a mataurwa ndiyeye. Twabvunza kuti totaka anonotibatsira here munhu imi makamanzi kuda kuya kune ngo makumbira tipei munhu anodi anotibatsira munhu wodi anowanika here? Tinotenda. Ah, alright. Saka zvata hamoti matawirirana ka imimi mofamba kunzvimbo nhatu kwamuchafamba. Handizivi kuti muchatanga rini, asi isusu kuno tichakudai kudare musi wa27 August muchiuya kuzotiudza kuti mafamba sei. Ndofunga pamunenge mauya mune maright. Eh, totarisira kuti nemaraiti matogadzirisana ikoko. Kana izvozvo zvapera tichaona kuti zvii zvimwe zvichaita sei zvichaitika. Asi totarisira kuti musi 27 August mouya muchiudza mambo kuti haa ningirikini takafamba takadai takadai takadai. Kana pane zvinozoda kuitwa ipapo mune muchizoudzwa musi wacho. Amene pamusoro ndaida kuvabvunzirwa mubvunzo kuti mukufamba kwavari kuita vakawana vanhu toti vafamba pechipiri pechitatu vobva vaona munhu ada kunobvisa vanotenderwa here zvaudhitira vachisati rasvika kubvisa zvinhu izvozvo. Eh, ndosaka manje ndati totarisira kuti pavanozodzoka vanenge varaiti kuratidza kuti vanenge vatoita sei vanenge vatowirirana ikoko mm. asi kana vasinawo kuwirirana tinovaona nekudzoka kuti vakaita sei maona toona kuti toita sei toita kudzoka tati pamunozouya musi wa 27 tinenge takuziva kuti tichazoita sei asi totarisira kuti muchange muchifamba mune zvakaita sei zvakanaka kana kuri kuzonzi kwamaenda ikoko pane zvazoningirikina tinokurudzirana kuti tauriranai mune zvakaita sei zvakanaka mawana kwete kuzoti mazobatirana mupinyi nemapfumo nematemo makuti aa isusu tinoda kuti mugarisane amweni murana vabereki venyu baba mumwe chete amai mumwe chete eh, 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 mwana wako mudhara ndosaka ndakaenda ndakati mwana ashupi yakunotambwa ikoko ndoona ah Haisisiri yekuti dai vanga vari baba sokurwara kwakuita dai vanga vari baba kuti baba ndarwara uyai kuno kuini pane munhu wandakafambira baba variwo vogezeswa nokudyiswa mushonga zvava zvichitiitika saizvozvo aiwa kudzidza kupera atodzidza kudai saka maya kwamambo moya motisainira aguyo toonana musi wa 26 kapotseka hako kutaura otombowa hakupa hawo kudya haupo kuti vakadya Aiwa tomboti tomboti vakadya havana. Ndakazopiwa mushonga uyu kuti sei yainodya mushonga. Mambo kana atopa mutongo zvapfuura. Tozongokuona 27.